kakawanda tinonzwa mashoko anonziwo vana vanofanira kuchengetedza vabereki vavo mukukwegura, asi toona vana ivavo vasingakwanisi kuchengeta baba vavo, vachitsondora, vasiri kukwanisa kutarisana nababa vavo kana kupindurana nababa vavo mune zvakanaka. Nyangwe amai varipo vachiedza kudzoreredza kuti baba vakwanise kutaura nevana vavo, kana kuti vana vavo vakwanisawo zvakare kugashira kuti ava ndibaba vedu vakatibereka, panowanika pane kukakavadzana pakati pababa nevana. Chiri chikonzero chei? Chiripo ndechekuti baba pamunowanana namai muri vadiki uye muchienda muupenyu hwenyu kusvika pamunonosvitsana kwamazochembera kuya chii chamakaita kuna mai vevana ava? Maigarisana sei naamai vevana ava? Kugarisana kwenyu kwaive nerukudzo here? Kwaive nekuremekedzana here? Kwaive nekutaudzana zvakanaka here? Pachirungu votiwo communication is key. Saka panguva yamakanga muchigarisana naamai nevana ava vachikura, makagarisana navo sei? Pekupedzisira ndipo patinosangana nedambudziko iri rekuti amai vachapedzisira vaona sekunge kutambudzika kwavakaita kwese nguva yese nguva yakwana yekuti vachiva free, vachibuda pamusha voenda kana kunogara kune mwana mukomana kana kunogara kune mwana musikana. Saka kureva kuti musha uyu wasara baba vari vega, havana munhu ari kuvachengeta sezvavaiitwa naamai vari vadiki, asi baba vachisaidzira amai panze zvisirizvo, kuvarova, kuvashungurudza, kuvakanganisira kana even kungonetsa. Zvinoitika mukati mevanodanana vaviri kana kuti vanenge vasangana vari vaviri vakaita muchato wavo. Saka kana zvadaro, baba ngavacherechedze vachiri vadiki. Apa ndakutaura nababa vadiki vari vadiki pari zvino vari kupinda muwanano kana kuti vakapindawo muwanano kwechinguva chapfuura, kuti cherechedzai kuti munotaura sei nemadzimai enyu, munobata madzimai enyu sei, uye kuti munovapa remekedzo here madzimai aya. Nekuti kana pasina zvinhu zvakadaro, kana maane vana venyu hazvinei kuti vachiri vadiki, ringave zera rekuti munofunga kuti pamwe haana zvaanoziva. Mwana anoramba achinonga, ane katepi rekodha kadiki nemaziso ake futi afanana nesmartphone inongoti ukangodai dwa ukati ungocheuka dwa. Saka zvafanana nepfungwa dzemwana mudiki wamuri kufunga kuti mudiki ane 3 years, mudiki ane 4 years, mudiki ayo. Kana makuda kutaura naye momusaidziro momutaurira kuti haunditaurire zvokuita, but pane nguva yekuti mwana wenyu achatanga kukuudzai zvokuita, because munee musisakwanise, hamusisina simba rekutaura nemwana wenyu muchimutaura zvamaita, muchimukarira kare kana kuti muchibata bhande muchirova. Nguva iyoyo yanguva yekuti kana imi baba munogona kurohwa nemwana wenyu. Nguva iyoyo yanguva yekuti hamuchakwanisa kudzosera mwana wenyu sezvamaiita kare achiri mudiki. Saka ngaticherechedzei tinogarisana sei nemadzimai edu. Imi mageneration madiki, dzidzai. Kana baba venyu vaiita izvozvo, iwewe semwana aripo iye zvino, dzidza kugarisana zvakanaka nemudzimai kuitira ramangwana rako kuti rive rakajeka, urege kuzosara uri wega pamba pasisina mudzimai.